aiwa kama kanzo kakamboka nonakidza kari kamboka ita nhangaruvanze dandaro ranhasi uno tichida kuti tinzwe kuti zvakamira sei munyika yeZimbabwe. Mbira dzinombodirweiko mukati meupenyu hwevanhu. Nguva zhinji tinongomhanya tichiita mabira tisingambowana mukana wekutaurana naagwenya mbira. Nhasi uno tiri kwaGogo Mavhu, vanofamba nechikwata chinonzi choGogo Mavhu Mbira Group. Toda kuti timbotaura navo mumwe nemumwe tichinyatsonzwisisa nezveupenyu hwavo kuti ndanani vari kubva kupi uye zvakatangira kupi. Vandiri kutanga navo panapa ndisawira wangu, tese tinojamba from one branch to the another. Ndiri kureva kuti ndimukanya tese tinozivikanwa nenyaya dzekuba kuba zvinhu zvevanhu zvakafanana nechibage tichiisa tichiisa muhapwa tichidi nhasi vachataura kuti ivo vanospecializa nekuba chiiko mukati meupenyu hwavo kusvika tisangane muzuva ranhasi uno paGogo Mavhu. Zita ndinonzi Silvester tapfuma nesimbi yebasa. Pakamera pane musikana ari kurova kamera achitaudza kuti kuno kuSly Media hatisarudze uye hakutambe nemakamera varume chete asi kuti nevakadzi variko. NekwaGogo Mavhu muchaona kuti varume nevakadzi variko zvekare. Uyu mwana wekwachitate achinzi Kundai ndiye ari pakamera. Handitika munombosangana naye mune zvimwe zvironga. Kumachifi ndiye anokuunzirai machifi akawanda wanda. Zvikuru sei kwaBushuku ndiye specialist waikoko. Regai tirege kuwanza munamato sadza rechipora. Mukanya makadi tinotenda muri Zimbabwe kudai kusangana namukanya. Zita rangu ndini Farai. Farai ani Farai Sianyuwa. ndiro riri paikoko ichi. Ndiro riri paikoko ichi nezvese zvamunotarisira. Saka ndinodai kutenda nyaya yamamatauro ndiyo yandibata yekuti hanzi chii chamunenge muchikwanisa kuti muridze mbira kudii kana kuti munopona nei pakuba kwatoita. Kuba kwatoita tobira njere vanogarwa tovabira njere kuti vauye vatipewo njere dzavanenge vainadzo. Saka tokwanisa kuvaridzira mbira kuti vakwanise kuti tase vasvika vatipakurire uraramo. Tingade kutanga nokuziva kuti nyaya yembira iyi tiri kuona nguva nenguva taane makore kubva patakatanga kusvika isusu pano pabanya repanapa pasejari tiri kuno kuStonebridge. Ndagara ndichigokuona asi ndambowana mukana wekuti nditaure nemi. Nhasi ndamboti ndinzwe kuti muri mwana wokupi akakurira kupi. Mukanya tazvinzwa kuti muri mukanya asi makakurira kupi kumusha kwenyu imi? Tatenda nemashoko amabvunza. Chakaitika ini ndakakurira Maseke, ndiri mwana waMaseke. Ende muno matoti mutsone itori Seke yakare. Sokuti ini ndakakurira kwaSeke. Kwachief Seke chaiko. Chief Seke atori hanzvadzi yamai vangu. Saka banya nditori ndiri amai vangu. Ndaberekwa naSha. Ndimi watotokumbira kuti tigare zvakanaka muno. Mukatodaro mune matogona.
Wala mukanya nyaya kuda kutonga tonga eka. Chokwadi mukazodaro murarame. Aiwa zvinotapira. Kunyaya yekuridza Mbira yakatanga rini? Ndakatanga Mbira ndiri grade 6 ndikangoti pamba pandaigara pangokura pachitwa zvechivanhu. So kuti ndaingodzinzwa nguva nenguva ipapo ndakatokota ndiritori mwana mudiki. Makamanikidzwa here kuti chaive chido? Kuti chido ndikatozoti zvakatozobatanawo nekutoti ameno kuti zvakazobatana nei. Hatikatsanangudzire nyika yese inzwe kuti zvakabatana nei. Asi ndakatotanga kare kare ndiri mudiki. Zvokutoti ndatofamba nadzo zvikuru. Chinonyanya kunakidzai paMbira chiime? Chinonakidza paMbira ndakutaurirai zviye. Chinonakidza paMbira hatingati kuimba kana kudii, but kukumbira vakuru nekuti Mbira dzinodedza vakaenda kare. Saka tinoda kutsvaga pfungwa dzevanhu vakaenda kare kuti dzedze vaimboita nezvei kuti chivanhu ndochifarirawo chaizvo. Saka ndichida kuti ndochinonakidza paMbira, ndofarira kutora njere dzevanhu vakaenda kare. Mane nguva ini ndakambofamba ndabva panapa ndichida kwandaenda zvangu ndikadzoka futi ndinongokuwanai muri panapa muri kutapirirwa neiko panapa? Isiri nhau yekutapirirwa sematauro ndete pana ndipamai. Ndikangoti pamba ndakangokurira mudare padare. Zvekutapirirwa vanhu vakasiyana siyana vachiuya vachienda vachiuya vachibatsirwa. Dai pari panhu pekuti papa kana mumwe munhu pasingamunakidza anobva. Pandinotoona hangu vanhu vanobatsirwa vachidzoka ndochazoona kuti pamba pacho futi panogarikawo nekuti pari kuitwa zvipenyu. Mataura kuti pano pari kuitwa zvipenyu, musingataure mazita. Pamakore ese amafambidzana naGugu Mavhu pane mumwe munhu akambouya achitambudzika azere misodzi pamatama kwamungarangarira, akambowana mukana wokutaurawo nemi mimi kuti unoziva ndichifamba kudai izvi zvinhu hazvinange zvisina kundimirira muupenyu zvakanaka, asi vakazouya panapa vakazobatsirwa. Munorangarira mumwe chete akabatsirwa panapa auya zvinhu zvakaoma. Vanhu ivava ndingavadonde nemazita. Titaure nemazita asi ndoda kuti mutaura akauya achinetseka nezvakati. Ndikarangarira munhu iye ndikati ndoita kutotaurazve vakatowandisa. Vanhu yapano vakutaura kuti nhongai mumwe chete kudzoka kudai kuna namakombe vanouya vachiti misodzi yacho imwe yacho iyi vakuya yaoma, asi vakauya vachichema misodzi yakadai vachiti chii chainetsa? Upenyu munhu ndozvatisikada kuti tite dunga. Hatisi kutaura zita remunhu, tiri kutaura zvinonetsa muupenyu. Hazvina basa nekuti taurai kuti munhu aishaya basa. Mukangoti raramo chete hamuna kutaura mukanya. Taurai kunatsoti godyo uyu aive nekensa akazodai akabatsirwa panapa iye zvinezvi aiwa amutano. Ndozvandiri kutsvaga izvozvo. Pamwe ndisina unatsogona unatsobvunza izvozvo ndanatsojekesa manje. Taurai mumwe munhu mumwe chete wamunodoma kuti akauya pano zvanga zvakadai muupenyu hwake achibva azobatsirwa iye zvinezvi upenyu hwake hwamuchechetere mvura yeguve. Ndinokutenda chaizvo nemubvunzo wenyu mukanya. Hatingati hwamuchechetere kwavari kasi kutenda kuti hwamuchechetere. Vanhu vandoziva vakaida kurasirira zvikwambo zvavo. Hatingati kurasirira asi vakapihwawo sekuyamurwa kwavaenda kumapostori nekudzimwe nganga kwavaienda vaitotoponeswa chichi. Asi zvichinobuda mudare zvakabuda chakutoona kuti vanhu vakapihwa chisi chinhu chisakarurama. Saka chinhu ichocho takaona kuti chakakatanurwa naMbuya Mavhu. Ndobva vatotanga kutodzoka kuti nana chinoende mudzimba dzavo vanga vasatorara. Asi vakadzoka kuti taakurara mupata hakudi. Hatingati upenyu hwavo muchechetere, asi inini ndichiona ndega tikuona kuti vanhu araita vamushe. Aiwa matsetsenura nemazvo. Takudzokera kunyaya yeMbira inova kwamakasimbira ikoko. Panziyo dzese dzakaimbwa naGugu Mavhu ndekapi kambo kanokupindai chaizvo? Kambuya Mavhu kanondipinda kanonzi sangu remhonduro keke kakandibata zvikuru just because tikati kakandibatireka. Ndinhau yekuti kana vichinzi ndisafambe sangu rinofamba mhonduro pane chiga chandakasangana nacho mukufamba. Ndatonzwa kuti ndorumbo ndakamboza ndisafambe sangu rinofamba mhonduro riya, kureva kuti ndozvandotosangana nazvo kaizvo. Saka kureva kuti kakandibatisisa zvekuti kakatozondidzinganisawo futi pamaitiro angu andaita ndaitori munhu mutamba padziri asingazwa sana mukanya unongoziva.
Alright. Dzoka zvekare mukutiri munyaya dzekuridza mbira idzi vanhu iye zvinezvi taakuenda chinzwisisa kuti mbira idzi magwarimba iwaya ane mazita akasiyana-siyana kana kuri kumagitari techiti munhu ari kuridza lead mumwe ari kuridza bass mumwe ari kuridza rhythm imbira yamunoridza ndeipi ndoridza inoitwa iri nhowapasi. Nhowapasi ndo chii muchirungu? Nhowapasi inenge ichirohwa nemumwe wangu ilead asi apa handipariri bhesi ndakamubatira hangu asi nhowapasi ndoyandinyasorova muchamuna nhowapasi njaizwa kubatwa nemumwe wangu ainayo apa ndakangobata hangu bhesi iri. Mamwe mashoko amuda kutaura kuvazhinji vezimbabwe takanangana nezvamunoita imi panyaya yembira zvikuru sei panyaya yekuhayiwa kumitambo yakasiyana-siyana? Handidi kuvaudza mhuri yezimbabwe ndiri kutenda handidi kukudzai zvakawanda asi kuda kuedza kukudzai kuti musarase tsika yepasi chigare ende tsika yepasi chigare imbira ende ruzhinji rwezvino rwadzoka ende zvinhu zvandiri kufarira hangu kuti muri Zimbabwe yadzoka muchivanhu saka mbira dai vadzichengetedzawo chaizvo. Handingakudzei kana tito aiwa sei kana todii asi mukakwanisa kunge muchitaura naMbuya Mavhu munotowana muchisangana chine chakunakidza hatina kuoma stereki totaura namune zvakanaka mapira mashavi kana chii chauda kuitirwa ngave dandaro kana chii tunoita kutoti pamwe matozotibira Mbuya Mavhu acho makuti hatitigara ini achitika aiwa ndo mukanya vandanichitaura navo muchirongwa chanhasi kuti tizivane navana Gwenyambira iye zvinezvi regai ndichingamidze vamwe vari panapa wandiri kutaura naye zvinezvi ndiani? Wamuri kutaura naye ndi-Honest Madzima anobva paZvimbabwe. Mbira yamunoridza ndeipi? Mbira yandinoridza ndiro duriro. Ndaiwa kuri kumagitari lines sub-rhythm. Sub-rhythm. Amune kama tiri kudzidza imi makatangawo kuridza mbira muri zera rakaita sei? Inini ndakatanga kuridza handiri mwana mudiki. Zvekuroteswa nekuti dzinza redu isusu nderembira isu vana mukanya kubva kuhwedza vachipinda munyika yazvimba mudunhu razvimba madera ndio vakatichengeta isusu vachichengeta vazukuru vavo ndokubva vatipa mudzimai nekuridza mbira idzi vanenzi vahuru nhasi vahuru vacho tinavo pano ndivo ava muri kuona ndizvibukirwa zvavahuru izvi. Aiwa tinotenda ndanga ndiri kuda kunzwisisa kuti panziyo dzese dzamakatsikisa naMbuya Mavhu imi kanokutapirirai ndikapi? Katitoti kanonditapirira inini ndikuti vana vanhasi havana matyira havana matyira chokwadi vanotora tsvimbo dzevakuru vachityora machira evakuru vachipisa vamwe vachinokanda mudziva zvinhu zvevadzimu zvinhu zvepasi zvinoraramisa isu vanhu vechinyakare ndo chinonzi munhu mutema muno muZimbabwe chivanhu chedu saka kutsautsira kwavanenge vachiita saka chimbo ichocho chinotifungisa zvakawanda chakutodzorova vakawanda kuti hazviitwe izvi kubata moto unototsva saka ndinototi kuna Mbuya Mavhu dare rine rarise rekutamba naro rasiyana nemamwe matare ese anopa vana vevaridzi zvinopisa zvikwambu zviya pano zviri kutakanurwa zvechokwadi havarombese mhuri dzeZimbabwe asi vanokatanura zvinenge zvakaremera munhu panodzidziswa tsika tinoti hunhu pano zvinowanika panapa. Kunze kutakanura mhuri dziri kunetswa nezvikwambo dzapedza vanhu kuti gore negore vanhu vari kuviga vanhu nekuda kwezvikwambo zvinenge zvichinwa ropa revanhu nekuvadza vanhu ndezvipi zvimwe zvavanoita zvamunorangarira zvinouya mupfungwa dzenyu nekukasika? Zvinouya mupfungwa dzedu nekukasika ndezvekuti uchisvika pano mabatiro avanoita vana veZimbabwe vanobva mativi mana vanenge ndivo vakabereka vana ivavo kuratidza kuti munhu anoziva tsika yechivanhu hunhu saka muchionana nhasi ndaane 5 years makore 5 ndiri pano wekuti dai ari matare anapisa dzidzimuri aya atakaoneka sawana mukanya munongoziva tinongokoromoka tichienda ngadai ndakaenda asi ndakaona kuti panapa ndatodzika mudzi pano ndo tsika dzandiri kutsvaga dzechivanhu semunhu ndakakurira muchivanhu nhasi ndiri muchivanhu handibve muchivanhu saka ndikutokurudzira vematimano veZimbabwe kuti aiwa ngatidzokere muchivanhu chedu chinonzi chivanhu kuteedza chivanhu chedu sechivanhu
chivanhu hatingachisanganise nekurombazve aiwa chisisiri chivanhu. Mbira dzakasiyana siyana, kune nhova pasi, kune duriro, kune nheketo. Imimi munoridza ndikati matype mangani? Ini ndinowanzotambira paduririro riri, ndiro randinotambira vaning'ina uye muning'ina uyu. Koziva chizukuru changu chakagarawo kuna gogo icho, chinenge chichirovo katoti nyamatsatsi, ndoyaanenge achirova, asi ini yandinotambira ndiyo iyi sabridimi. Handizvona mukanya rega kutamba netsvimbo dzevakuru, nekuti unenge uchiridza ngoma nepiki wakagara papfumo, kureva kuti zvese zvauri kuita zvakangooma nekuti unogona kubvarura ngoma, unogona kubayiwa nepfumo raunenge wakaita se wakagarira. Tiri kunzwisisa nhoroondo yembira nepasi chigare neukama hwatinahwo nembira. Saka imimi panyaya yekuridza mbira munodzidzisawo here vamwe vakafanana nesu mazero grade? Ndizvo chaizvo nekuti pano patiri pano takatambanuka, saka takabva tatofunga kuti ngatichidzidzisai vana veZimbabwe kubva kune vekutanga vegrade 1 vaya, aiwa todzidzisai pachena kuti vazive tsika dzedu kusvika wasvika grade 7 iyai, tozoti kumafomu 1 uko zvichienda mberi uko ndo vanozoti tavadzidzisa, aiwa kunyange akauya chitenda zvake nehwisa kuvanenge vavanhu vakuru kawo. Tikasinovadzidzisa kuti vazive tsika dzedu, kuti mbira idzi dzinodaidza mhepo dzedu kuti dzitipe makwara echivanhu sevanhu. Chokwadi, mhepo, mbira dzinodaidza mhepo kuti dzitipe magwara evanhu vanofanira kurarama nechivanhu. Regai ndidaidze mukomana wechidiki anziye ndechizukuru chana Mukanya, ndigere pakati pana Mukanya, neniwo ndiri Mukanya, handisi kuziva zvafamba sei ipapapa, asi isusu tinongowanikawo pese pese sezamunongoziva kuti tiri simbi yebasa. Regai titaure nemuzukuru mudiki. Right, panapa zita ndiani? Ndi Wilton Msanu. Ndo zita rinobuda paikoketi? Requesta. Zvakanaka. Ndikatarisa ndikuona kuti chirevhasi chazara ndebvu idzi. Chichiri chechidiki tiri. Iwe sei wakafarira kunge uchiridza mbira uchiri mudiki kudai? Ini kufarira kwandakaita kuridza mbira ndakakurira mazviri. Kubva ndisati kana ndatomboenda kuchikoro. Ndichitori izi ndichitori kuma 6 years. Ndichinakirwa nembira, ndichitamba, ndichisvetuka chaizvo, kupedzisira ndatodhensa, kupedzisira ndakuridza usho ndane grade 2, grade 4 ndakutoridza mbira zvekutoti ndakutohaiwa, zvekutoenda mberi chaizvo. Zvawakatanga uri mudiki kudai wanga wasinganyara kusekwa here nevamwe bhoza vanoti zvembira ndezvemadhimoni? Mheno vanenge vachitiwo madhimoni ava, asi ndoziva kuti mbira chaidzo ukadziridza nemazvo, aiwa kumasango kana anga akakwidibira anozarura. Kuzaruka chaivo. Saka pambira idzidzi unoridza type ipiwo? Iyi inonzi nyamatsatsa kana tapachirungu inenge yakunzi netete. Kalid. Ndo kalid kacha. Imboka tsenura kati mbunzwa apa handisuda zvekuti utsenure zvekunge toda kuridza kuti asekuru vasvike, asi toda kuti umboka revha, unoziva zvimwe zvimwe umbova sexy nako, so kambira ikaka kati mbunzwa kuti kanobudawo sei. Wakaroora here? Ndiri munzira. Pamwe ungangowana musikana nekurova mbira, because mumwe akawana murume nekurova ngoma. Imboka tsenura tipe. ndingazosvikirwa.
ndikazosvikirwa ndiri pabasa mamunzwa kare wellers anodzitekenyura. Saka kana uri kuda murume makore acho kana akwana taakutenderwa nagogo Mavhu kuti ngaachienda hake ngaachitsvaga haranga ucharidzirwa mbira usati warara pakadiwe ipapo. Kunze kwaiyoyi ndedzipi dzimwe dzaunoridza zvakare? Hai ndoridza dzakawanda, saka ndisizoti imi muchida dzipi dzacho because zvinongodipa ndinoridza dzese kubva kunhekete yacho kusvika kunwa pasi kuduriro dongonda kusvika nyamatsatsa yacho. Pangoma pa ndikangokuridzira chete 2 minutes unonga utosvikirwa. Kana vachimboda vanosvikirwa varipo paTV pa nemakumbo chai. Onakidza kukurukura newe. Alright, ngatichitarisai panyaya yekuti kana muchiridza makawanda nekuridza uri mumwe chete, musiyano uri pakuti kudi zvinonakidza ndezvipi? Zvinonakidza kuridza makawanda nekuti tingangoti uchiridza uri 1 inenge ingori resa yako wega, asi mukaridza makawanda unonyatsoona kutoti panapa ndinenge ndagarwa mumwe wangu akupenga panapa nembira dzinodzi, saka unonyatsoona muka variation kachiuyawo maiwe unobva ndatoita kutotendera musoro. Saka uri kukwanisa here kuti pane dzese dzauri kuridza dzauri kuziva idzi udzidzisewo vamwe? Ndizvozvo ndinotori nevamwe vandotodzidzisa vechidiki kutangira kumagrade 1 kusvika nango zvikanzoenda kuuniversity. Ndinokudzidzisai angoti havasi padyo chete, dai vanga vari pedyo vambokuti turu. Vamwe vana vezera rako vari mune zvinodhaka, vari kungopisa netumwe twakangodaro tumahwahwa twapedza vanhu, iwo ndikuona kuti uri kupenyerera, wakazvinzvenga sei? Chikuru marayirwa kubvira mumba muvabereki, because vamwe vana vanecheka kutongoti kaustaboni ndoshona yavajaira, ngekuti vamwe vanogona kuti handina mai, vamwe vanoti handina baba, saka hamunditsuri nekuti vangu vakaenda kare. Asi kune vamwewo vanogarawo stepfather, ana tete, ana sisi, havachakwanisi kuti ukangodarika kana 15 years mwana iye hachatotsuriki, nekuti mazuva ano kwazara inonzi joy, mafaro. Saka inini zvangu ndakati tsaukei nekurayirwa. Wakarayirwa nani? Namai vangu vanonzi Mbuya Mavhu. Uri mwana waMbuya Mavhu iwo? Mwana waMbuya Mavhu chaizvo. Kuita pesa pausina kundiudza. Kuti njavanyeyaka newe uripo simadzei. Aiwa ndini mwana waMbuya Mavhu mukuru chaichai. Right. Samuri vangani mumba menyu? Mumba medu isusu tiri 4. Muri 4? Yeah. Kuna nani? Kuna mfano wangu Champion, Blessmo, uweli wacho inini na Cynthia. Inga muri yakakura chaizvo. Chimwe chaungada kusiyira vechidiki vari kupinda mune zvemadrugs, vachinwa zvinodhaka, vachipera nekuperezeka vachiri vadiki, ndezvekuti muchidimbu toda kutaura nagogo nekukasika. Chidimbu mangu ndechekuti kune vamwe vangu kuti tikure zvakanaka, ngatisiye madrugs, ngatisiye fodya. Tinoziva kuti kukare kwedu kaiputwa mbanje, but kune vechidiki vedu hatisati takurudzirwa izvozvo. Madora akazongopinda yari kuuraya chipfuva, muromo yedu munoona yakasvuka. Saka tinoda kuti kune vechidiki nango wati kurei, asi teererawo mashoko anotaurwa nevechidiki, nevanenge vakakurirawo mazviro achiziva zvikonzero zvazvo. Saka aiwa ndongoti aiwa ngatisei pasine mutoriro, zvese zvinodhaka tiendere mberi nechivanhu chedu, titedzere gwara, nekuti ukabuda muchivanhu chinobata urombwa, mangwana unozouya futi muchivanhu chiya uchida kudzokonurwa, because chine chakuda kana ropa nechii hatizozivi zvazvine zvakuda.
ya ndo zvandinongokurudzirawo kune chidiki wangu kuti ngatisiyanei nezvinodhaka izvi. Mashoko ane udzamu ngatisiyanei nemutoriro, tirambe tiri mutsika yedu, mutsika yechivanhu, kuti tigove vanhu vanoyemurika, tigove vaambasada, nokuti vechidiki ndimi vatungamiriri vamangwana. Asi izvinizvo wakuona kuti vave kuvigwa vana vadiki, vakuru vachisara vakutochemawo kuti tichavigwa nani, tifurira Mbuya Mavhu varidze kambo kanonzi tichavigwa nani, vechidiki zvamuri kupera nemadrugs. Pana tete vari panapa zvekare, pachikwata chiri panapa havana kukwana vanhu ava nhasi uno, tangotaura nevari pano, asi chikwata chino chakakura zvokura zvechino, vanosvika kuma12 madancers vanoridza mbira, vanoridza hosho nevanoridza ngoma. Toda kuti timbotaura natete vanoridza hosho. Pane gender equality panapa paMbuya Mavhu, vanhu vese vari kuwanikwa varimo mubhende rinonzi Mbuya Mavhu Mbira group. Tete makadi zvenyu? Nofara makadiwo. Apa ndiri kutaura nani? Apa ndiri kuwanzotsvaka mazita anobuda paiko keshe. Ndinoitwa Abigail Zvikaramba. Kumushanda kupi? KwaZvimba. Kuri kwadera. Alright. Zvekuridza hosho zvakatanga rini? Ndakatanga ndine 18 years. 18 years. Chii chakatangira chimwe, kumanikidzwa here kana kunzwa kuzvida? Kwete. Ndakangoita sendairoto zvakangoya sekurota kuhope. Ndopandakatanga kungotora hosho dzamai vangu dzekuchechi ndichiridza. Apa maidziridza dziri zvakanangana nezvekuchechi here kana kuti zviri mulaini rembira? Zvakanangana nezvechivanhu. Okay. Saka kubva ipapo ndopandakangotanga kuridza hosho, ndichingoendawo nekutamba, ndichitopedzisa ndakutodedzwawo muzvikoro ndichimbotrena vana vadiki vetraditional dance. Alright. Saka chaita kuti murambe mungorimo munyaya dzembira idzi chii? Ndakazongowani kuona mukanya vanoitawo zvembira, ndobva zvangorambawo zvirimo, uyezve ndiri mwana wemba yeumambo. Saka zvakangoramba zvakangodara nokuti baba vangu vanoteerawo tsika dzechivanhu. Kune munhu ada kudzidzira hosho, zvakaoma sei kuti udzidzire hosho? Kudzidzira hosho hakuna kumbooma, kana ukangotanga wega nemaoko ako uchitarira ari kuridza, zvokuti kana kune vanoda kudzidza nodzidzisa kubva kuvana vachiri vadiki zvichienda zvakadaro kusvika kune vakura. Vamwe vanhu vari kunzoko vari kuona izvinezvi paSly Media vanoti zvekutamba izvi vanhu vashaya zvekuita, munoti chii nazvo? Hatingati vashaya zvekuita, nokuti nyaya iripo ndeyekuti mumwe nemumwe ane zvaanoteera, asi pachivanhu chedu chaipo tichida kuti nyika yedu ienderere mberi, tikateedzera tsika, tikadanawo vari kumapako vanotipawo gwara rekufamba naro, toziva kuti apa tinofamba takadai, apa pane minzwa, apa pane mafeso, kwete kuti tingofamba tiri murima. Vamwe vanhu vanenge vasingatarisiri kuti vanhukadzi munofanira kunge muchiwanikwa mune zvekuimba izvi, vane vangotarisira kuti vanhu vanoita zvekutamba izvi vanhu vekumabhawa ipfambi, munoti kudini mashoko akadaro? Zvekuridza mbira hazviitwe nemunhu anoenda kubhawa, kanyangwe anoenda kuchechi anogona kungoita achifambi ari kuchechi. Saka nyangwe ari mubira anogona kungoita achifambi, asi chifambi mwoyo womunhu, zvinenge zvakuenderana nemwoyo womunhu kuti iwe unozviona sei. Asi kunyanya kana uri muchivanhu ukaita zvinhu zvakafanana neizvozvo hamuwirirane, nokuti vakuru vedu vari mumapako vanoti itsvina. Mane nguva imimi muchishanda naMbuya Mavhu, handiti chamunoyemura pavari imimi semunhukadziwo, muri munhukadzi. Vamwe vanhu vanotaura vari kunzoko vanoti vanhukadzi haungavaise mukicheni imwe chete, vanhukadzi haungavaise muchikwata chimwe chete chebhendi rimwe chete. Kuimi muri kuzvigona sei zvekushanda naMbuya Mavhu? Mbuya Mavhu mudzidzisi, vanorayira zvokuti wega unotonyatsoona kuti aiwa apa ndarayirwa. Saka pana Mbuya Mavhu tiri kuti itsime risingapwe mvura. Tinoguta pana Mbuya Mavhu nekurayirwa. Tine mazano akawanda atinopiwa naMbuya Mavhu, uye inini pandiri pano ndinoridza hosho, ndinotamba, ndiri ticha wemadzimai zvakare. Kana muchiti ticha wemadzimai, mabata imwe nyaya yandinofarira, munovaticha kugeza maplate? Kwete, madzimai ndinoaticha nyaya dzemumba. Isusu pano paMbuya Mavhu tinodaidza kuti china Mwari. Vanhu kare ndingangoti venguva inei, vana vezarukira vanotora china Mwari sekunge zvisina basa, asi zvakakosha, nokuti unogona kuchata
wachata muchanodzokera kuya kwamunoti kuhani munhu kuya usina kurongeka. Saka tinoti uyai pagogo mavhu patsime ndopamunonwa mvura. Muchidimbu kana waenda kuhanimuni usina kurongeka, chiko chaunenge wasiya jira rekupukutisa? Kwete, unenge usina kusiya jira rekupukutisa. Panenge iwewo unenge uri munhukadzi, hauna chauri kuziva pabonde 1, hauna nzeve 2. Saka tinoti kana uchinge wauya pano pagogo mavhu zvese unozviwana pano. Chinonyanyoshota vana vasikana vemazuva ano vaakupinda mudzimba dzavo nyowani chii panyaya dzebonde dzamatanga idzi? Handisiri ndadzibvunza ndima dzitanga. Hapana chavanenge vachiziva. Ukada kuti uvaraire vari mumba havateerere. Ukada kuti vashandise mishonga yacho iyoyo yenzeve vanoti zvinosemesa. Saka tikuti uyai tikudzidzisei nenzira yakanaka isingasemese zvamunoti zvinosemesa izvozvo, kuitira kuti muchengetedze dzimba dzenyu. Shungu yatete ndeyekuti muchengetedze dzimba dzenyu. Iye zvino madhivhosi awanda, iri nyaya iri kunzi hamuzi kutapirana muimba yemukati, asi zviri zvinhu zvinogadzirisika. Kuendesana kupitsa ini nekuiko kuno kwamunotengerana chicken, handizvo zvinoratidza kuti muchagara mese. Zvanzizvo munofanira kuziva zvinhu zvinoitwa muimba yemukati, kuitira kuti mugozoziva kuti imba yemukati inotapira kupfuura kupitsa kuya kwamunenge muchiendesana. Regai zvinezvi timboroverwa kambo tichitora mafemo, kana tinge tapedza toenda kuhuru yadzo iya yanzi itsime. Toda kuona kuti tinochera here mikombe ichizara nemvura tigonwa tigozopedza nyota. Regai tipfuurire mberi nekunzwa ngoma dzichirira vanotamba vachitamba sekutaura kwavaita. Isusu changu inini nemi kuona tichipembera nekupururudza zvinenge zvakanaka. Handitika regai zvinezvi tisiye nguva kwavari. Mutauro na Wellington achitwa uyo mwana Mbuya Mavhu tati tisu vanhu vacho bendi vacho. Kune vaya vanenge vachida kwaya bendi ataiwa tiripo magonyambira. Chero kumuchato, kumabira, kumapati, kwese kwamunenge mada kuridzirwa. Tiripo. Kunenge wachida kuzotibato munokwanisa kubata Mbuya Mavhu wacho. Kana vakasabatikawo mukwanisa kubata isusu. Tisu tikatikudzire nharo rwacho runoti 078 0311 269 078 then zipa WhatsApp dzacho dzinoti 0778 12 76 79 0778 12 76 79 ndo dzipa WhatsApp. Kufona zvese munofona. Tinawo ma-CD edu atinobuditsa ma-album. So far tine 2 ma-albums edu. Chasara kuti tanzwa wazukuru vakawanda runitsira kuti ma-video aiwa tiri kushuta chaizvo, tiri mutori munzira. Chikuru chatachingokurudzira ngoti aiwa pamberi nechivanhu chedu, mabire edu, mbira dzedu. Kune magonyambira ringoriko ekuma 2 minutes ngoti unongoridzowo atodhakwa pasina atorara, havachafambiri zvebasa. Isusu tunoita zvebasa kana tasvika pabasa. Hatisi magonyambira ekuti hanzi takavapa mari inosvika kuma 3000 vakangosvika ubva wangozorora pamuchakata. Aiwa hatiite izvozvo. Tiri magonyambira akatumwa, sezvo manzwa kuti nagogo Mavhu tiri magonyambira akatumwa zvishuwa tisu vacho. Aiwa ndinotenda zvangu.